mwashungana macheloni ngalimbo la pala pala mapungu madiba pala pala 1. Yesu
rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka. Indaba yenkosi ifike ngomusa, ilanda abantu bonke abasemhlabeni, nezizwe nendimi kaphela ungasali. Isikhathi somusa umnyango uvuliwe, uJesu yedwa uyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa uyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa nguyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. Ngenani ngamandla kuwona lo muso, ngokuba uyaphangwa uhlitshwa ngamandla. Kwaba ufunayo bathola impilo emseni kaThixo ngokunaphakade. uJesu yedwa nguyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa uyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa nguyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. Ingalo yenkosi bekayeluliwe, futhi nendlebe yayo ihlezi ivuliwe. Kwabakhulekayo bacela baphiwe ngomusa wenkosi, bamkela isibusiso. uJesu yedwa nguyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa uyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa uyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa nguyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. uJesu yedwa nguyena umlamuli phakathi kukaThixo nabantu emhlabeni. Amen. Namsi Yesu yachira. Amen. Amen. Yesu yachira na namsi. Wote vanotenda vayachiziwa. Yesu yachira na namsi. Yesu yachira. Amen. Amen. Yesu yachira na namsi. Wote vanotenda vayachiziwa. Yesu yachira na namsi. Vona nizire shangoni uchira abatu washanduka mashango.
muzimu imani finila watani aninga watani nikondere Yesu washu usini narine imani finila watani aninga watani nikondere Yesu washu usini narine. Divaliha Inna Muchimu wanganeha Ufana uchira shitwa ganne Kia huwaza ndadowanda pota Dafarahu namuna mure Na sino Ndito muchitsa Ngauri onna mbate Ndito mukudisa Ngauri udiba zina langa Ngatendo ya Zioni ubona razitumbezo ziamba udahawe vuwa unamerese mafubi ako usuka ambara hazambingano vuwa nocha Wona upenya hacheza hundira niya uwo zitume zozono anda ziamba udahawe uchiri rapalapalo shangoli na ranjeni wafera Rauchira cheza chiko ualuwa chama wavangeli wotema chisaifi mubuso wonosika dolore resanga kule uko penyakana na budi
wasi Dimure na wationi Ubusa ngamuraro Unata wazipenyao Natulo Fonzione Namilo Yana ione Yamadi Adibao Ilosho Bono sendera Lotangwa Ngabugara Ngamadu Baote ote Ridoba Riedeni Udofa Ranye mavezi Zichifu Mamoya Ni Banjiba Doi Melera Musiri Chimosika Mo
Zimunga Abraham Nesakana Rokubangana ngano machero Rokabimbo Rokana Butana Zimunga Kodapshika Tatuya Kilani Batu Apana Rubindi Bopandizo Batakuwa Zimunga Watala Kubangana Rebape Chibizero Chibizero Chipinilano Zimunga Zimuruga bamulawala bamubona zithayizo zine basaduri zitandulwana zote mzimwanga ziphinilana mzimwanga ufola malwadze enohangola zili ziphinilana uko zote akuwa mukati asho apa Yesu wena muhwalisa ene usito iyo dovuga lushaka lwa hasho wera tendo gamitani lwadala kubangana pano mzimu wanga vulani zimbilu zote mzimu wanga zineza kotozokha zine namba mzimu wanga gauli chikhathi ndichone nori yani mashangoni yote niwele mafungo mazipa kazija zote zino mzimu wanga kwa lushaka lotakuwa uko do upani yo mafungo mazipa bloka ine tulisali ulimi mzimu wanga lwane azozeima tulisali ulimi Yesu nikula mijari Riadivu wachiriti cha mzimu zino ndichipinga cha ubaliwa haifila mzimu harifare mabibiri wote rife uri mzimu uko rimini arawala machero. Amen. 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 Mariko 16 verse 15. Amen. Akati kwa vari endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Amba navo ari Mariko 16 verse 15 and 16. Amba navo ari yani mashangoni ote ni welele mafungo madipa kazvibumbya zvote otenda warovedza udochidzwa tori vatu vachidze ngauri ingangondi chipinga chachilidzi nokuti unoraswa nokusatenda kwake, unoponeswa nokutenda kwake achitenda shoko raJehovha. Ngauri ane alatwa ulatwa ngousatenda hawe, ane achidzwa uchidzwa ngautenda hawe, achichidzwa zvichibva ipfini la mzimu. Haisiri ndava yavafundisi, haisiri ndava yechimwe chinhu, indava yako. So zvino wakagara nhasi zvizive kuti une authority pauri papo yokusarudza kuti uponesewe kana yokusarudza kuti umirire kutongwa. Zvino asi mapungo avafunzi, asi mapungo avachumei manda akavone mune vana manda auri vachidziwe ngauvatenda pedzi ipfila mzimu. Revelations 14 verse 6. Mvumbululo 14 verse 6. Revelations 14 verse 6. Amen. Zvino ndakavona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane vhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika
namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akadaidzira akati nenzwi guru ichai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Ndabona Mulungu achikupa budekanya litaduru ena mafungo madipa ndaramo ya lini na lini. Auyo kwengwereza dzulo shangoni. Kachaka na koro na ndimi na mbeu zote. Ambanga ipili hurwari opani mudzimu ni rende ene. Ngauri chikati cha tsengo yawe choshika. Wadamera ni osiko litaduru na lipasi na rwanje. Na visima vamadi. Amen. Vari hei ndindaramo ya lini na lini. Amen. Aina expiry date. Iko toda mtu uri aipepedzi. Arari achitenda. Udovana zvimwe zvidoitika mukati vavo. Vadovana mashudu au hangwera zvivi. Hauna chimwe chitu chakonde hapa na shango. Chinhu zvinonetsa panyika panapa zvivi. Izvo zvinonetsa vanhu. Vanonetsewa nezvivi. Kana pasina zvivi hapana problem. Asi zvino tine nyasha nokuda kweevhangeri rakaendai muparidzire zvisikwa zvose evhangeri kuti mumwe nomumwe unotenda agokangamwirwa zvivi. Nokuti kana pasina kukangamwirwa zvivi uku zvatinonzwa iko zvino munoita sokuti munodziya muno. Bati regaunzei hama yangu pakutongwa uko izvi zvichaita sokuti wakanga uri pasi pomvuri. Auna chimwe chitu chinokotswenya. Chitu chinokotswenya vatu ndi zvivi. Araliwo vose zvivi vari kuchira zvavudi. Ndingazodesoredza uri iyani mashangoni yote niyo huwelela mapungo madipa kazvibumbya zvote. Ngamwe ndira niyo huwelela ivhangeri. Ngauri ivhangeri ndiyo inobvisa vatu zvivini zvavo. Yakanga yavonekwa naJohani iri pakati mukati medenga. Yakabatwa nengirozi ichibhururuka iri mukati medenga. Wakanga akaitarisa akaona kuti ndicho chinhu chamari chiri kudenga. Batsiro yavanhu yakanga iri muvhangeri. Asi nenguva iyoyo yakanga iri kudenga. Asi Mwari ngaarumbidzwe. Nokuti nenguva yakafanira waifanirwa kuti auye azoipedzisa azoizadzisa. Ishe Jesu Kristu vakaberekwa panyika. Vaberekwa panyika vakagara panyika. Ndivo vatakanzwa madeko kuti vaifamba nenzvimbo yose vachiita zvakarurama vachiporesa vazhinji muurwere hwavo. Yakanga yasvika evhangeri panyika. Akatorwa akaroverwa pamuchinjikwa. Ropa rikadeuka rakanga rataurwa navaprofita kuti namavanga ake takaporeswa isu. Rakanga rataurwa navaprofita kuti iye uchazvara mwanakomana ugomutumidza zita rinonzi Jesu nokuti ndiye uchaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Yeu Jesu aberekwa. Yeu Jesu aroverwa. Nyaya yakanga iri kudenga yava panyika. Ivhangeri Yohana ukweidzumbululelwa iche yodzumbiwa tadhuru. Ukweivona ikopupa ichibhudhekanya yodzumbiwa tadhuru. Mara mashudu mabuya yabverera pano shangoni. Ikobveredzwa ngeJesu ene mune achikoichumedza. Achirishandukani nitende mapungo madipa. Upyo chimbira rozvipa madekwe achichumedza mapungo madipa kazvibumbya zvote. Abuya aburawa ngantani haya mapungo madipa. Ndingazvozve muprofita Yesaya huwelera ari ropodzwa ngantso dzawe. Ori asatwiswa chipambanoni achikadzitobva asatubhebya. Vaprofita vomuvona vadzumbululelwa uri he robhebherwa murwa ronewa mwana dzina lawe vuhosi vukashadha lawe oirwa dzina pfimura ya vutoro mudzimu muhari ovako profitiwa asatusvika pano shangoni uri adzodzungurura ivhangeri. Unoziva na vamwe vakanga vaine
mavhangeri avo nenguva idzodzo vana Pauro vaifamba vachitozingela vachivhima vakanga vachitenda kuna Jesu vachiti no haisiri shumiro yamadzibaba edu avo vakanga vane dzimwe dzishumiro dzavaifunga kuti vanonamata kuna Mwari asi akati asangana nayo Pauro akati arohwa nesimba rayo akabvunza kuti ndiiteiko zvikanzi enda mumusha achakubudza zvokuita nokuti vhangeri haisisiko kudenga vhangeri yava pakati pavanhu saka vanhu ndovofunga kuti vaiparidze vanhu ndovofunga kuti vamudze vamwe kuti vaite sei zvashamari zvavaprofita vanoti ndakambofa ndikaenda kudenga ndikadzoka hakuna chavakanovona kudenga nokuti vakasiya nyaya iripo pano panyika panapa evhangeri raJesu Kristu rokuponesa kwavanhu riri pano panyika inzva mhani haripo pano panyika kunguva kunzvimbo dzose dzose nhasi uno ipapano ndo pariri nokuti shoko raMwari rinotaura kuti apo pakaungana vaviri navatatu nezita rangu neni ndiripo pakati pavo chiripo pakati pavanhu ivhangeri chiripo pakati pavanhu ndezvinobatsira vanhu rubatsiro rwavanhu riri pano haruko kun'anga haruko kuchechi mafungo madhipaya kana ivhangeri ikochumedzwa pano shangoni wavona mafungo madhipa kana dzivhangeri dzopambana navo dzevo Paulo vava chikochumedzwa dzone maranga limwe la madhuva Paulo waya vachipi Saulo atangana na ivhangeri yamuwisera pasi abudzwa zvopya yemudhinugedhe udobudzwa zvine afanira uita ngauri ivhangeri heyi yayonova pano shangoni aihomwe petu ihone pano shangoni navanori rofara vhuwa raita dhulu raitisa hani vakozvipa ngauri ivhangeri boisiya pano shangoni ivhangeri rinayo pano shangoni aihova porofitani aihodzikerekeni mashudu ngori pano Ha-Luvhimbi ipfila mudzimu liri unakuvangana vaviri kana vararunga dzina langa namne ndihone vukati yavo ivhangeri yosvika napano Ha-Luvhimbi ndizvo saka Pauro aiwana unotaura kuti handina manyazi pamusoro peevhangeri nokuti simba raMwari rokuponesa vose vanotenda wava kutaura nesimba rasina nyadzi naro inzva mhani tanza uchapupu wava mafamba panapa vachiti vakanga vaenda kun'anga vakaona n'anga yafa wakanga wasangana navo ukati vamafamba vabvagai zvino wavasokuamba zvavuti wazovavamudza uri hai ndova ndichibhudhekana apa shangoni uri vavamudza uri ndova ndayaka maine ndaona uri maine wanga ofa uzovana manyadzi nazvo zvashonisa hezvo zvauri vakotemba kamaine kuona maine ofa orova ngauri hana manda namusiri kuamba namuti hana manda Jesu Kristu ndingazva Paulo uri oneiwana ivhangeri achiambori atina toni namafungo madhipa ngauri ndi manda auchidza vothe vatendavo manda erapfa kotanziyererwa pakavutanzi ngavachumeri vomafamba vachikwamba ngamanda uri vavoya ng'angani vawana ng'anga yofa arali vone vatangane navo ngehelo dhuva levaya ng'angani vawana yofa vasadhoambori ndikobva ng'angani ngauri vakobva petu usina manda petu unoshonisa vadosokori hai ndikobva umwe ngapo ndandikosokobhudhekanya ngauri vakobva petu usina manda mara mamusi vakoima panda vatu vavatanzierera ngauri vakwamba ngamanda ari na vutani lava mandla iri simba iri nerani nani zvake anotenda ungati uchibuda muno nhasi nokuti kana wabisiwa zvivi hazvinyadzisi mani chinonyadzisa chivi ndiko saka vanhu vachitsvaka kuti vachiite panzvimbo yakavanda zvinonyadzisa vanototsvaka pakavanda uri vadzumba mekameto avatu
vazokovonara kuti vakoita nini ngauri zviyashonisa izvi uhangwela zvivi azvishonisi, ubebya nga usha azvina thoni, mara musi uzvivini uva una thoni. Ndingazvo vatu vachizviita vodzumbama, vachizviita masvishini, ngauri ndi zvithu zvinoshonisa. Kuta handina nyadzi nevhangeri nokuti simba raMwari rinoponesa vanotenda rasunungurwe muzvivi. Ndizvo zvinoita vhangeri chama. Amen. Rinongokusunungura muzvivi. Unosara uri loya asisina zvivi. Unosara uri ticha asisina zvivi. Unosara uri mukomana asisina zvivi. Zvivi zvabisiwa. Woti kana wava kubva pane ino nyika wova netariro yokunopinda kudenga. Rimbo lukwambo ryatina thoni na ivhangeri ngauri ndi manda a mudzimu. Ivhangeri ndi manda a mudzimu. Iuhangwela uloyara wasala uloyara asaiti zvivi. Uhangwela utichere wasala utichere asaitiho zvivi. Chihuluhulu ndicho uri magumoni ukova na chilidzi chauyojena muvusoni wa Taduku. Zamwana wa mai. Amen. Zamwana wa mai. Iko zvino zvapera manje. Mwari akarova zvose zvenyika zvakanga zvichitembewa navanhu. Vava kuzvikondewa manje. Asi pane batsiro imwe kupera yeevhangeri rinogara ririro zuro nanhasi nokusingaperi, risinga expire. Samapirisi aunawo muchikwama chako avanokuvudza kuti best before this date, nokuti vanoziva kuti ano expire. Asi kana wava naJesu hama yangu, kunyange uri woga haexpire. Simba rake rinogara rakadaro. Zvino mudzimu operisa manda zvithuni zvothe zvevathu vavotemba uri zvina manda. Aimisa chithu chitichi nechevaivhangeri ine yava manda mudzimu. Yevaione mulova namusi nowisa ngaisaperi. Ndi ivhangeri isa chinyari, ivhangeri isa expire. Arali wawana ivhangeri wawana chithu cha vuchilo hau hothe. Nangwe zvothe zvashango zvapera, iwe dosala una Jesu weima ngauri Jesu ndi wa chose. Zvasha Mwari yangu. Amen. Usatsvaka kereke ine simba nokuti haipo. Usatsvaka muparidzi ane simba nokuti hapo. Usatsvaka muprofita ane simba nokuti hapo. Vatinanga huru iripo pale. Ishe Jesu Kristo. Vasongotoda muchumeli arena manda ngamanda ngauri haho. Vasongotoda kereke inopfina manda ngauri aiho. Kavatode nganga khulu ndi Jesu. Yene arena manda upirisa zvithu zvothe. Manje kana wanzwa shoko racho sezvo warinzwa kudai mumwe angangava kuda kubvunzisisa kuti ndiite sei manje zvandanzwa shoko iri raJesu Kristu. Formula yacho inofamba sei? Ngatiendei kuna Romans 10:6. Mumwe angadibvunzisa uri zvino haropa ipfira mudzimu. Formula yahona yotenda zvotoitisa hani kariyopa ipfinila mudzimu. Vasakomvanana na problemu na hoyu mupiso wawe vatu va mudzimu. Zviapera zvote izvi. Rikorugisa kuchiro vashu ngaurinorugiserwa hapo rizo awera hone ngangeita dhuru. So avavika mushumo wokutodhera moya wavo kuti vahangwere zvivi. Ngauri vasokuhangwera zvivi ndiyavabudza vathu vano ndi mutumusu savone vemutumusu rona chiridzi chikurwane chiridzi chaevhangeri. Romans 10:6. Baroma chapter 10:6. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai. Usati mumoyo mako ndianiko ungakwira kudenga ndiko kuburusa Kristu. Kana ndianiko ungaburukira kwakadzika-dzika
ndiko kubudisa Kristu kuvakafa. Asi kunoreva iko shoko riri pedyo newe mumuromo mako no mumoyo mako. Ndiro shoko rokutenda ratinoparidza kuti kana uchipupura nomoyo wako kuti Jesu ndiye Ishe nokutenda mumoyo mako kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa uchaponeswa. Nokuti munhu unotenda nomoyo ndokururamiswa. Unopupura nomuromo ndokuponeswa. Nokuti rugwaro runoti ani nani unotenda kwaari haanganyadziswi. Nokuti muJudha nomuGriki havasiyani. Nokuti mumwe ndiye Ishe wavose wakafuma kuna vose vanodana kwaari. Nokuti ani nani unodana kuzita raShe uchaponeswa. Verse 6. Uruga ubva otenda ni uchiamba huri usongamba mbiruni yao wari udhogonya nyaya tadhuru ndi uri uyotsisa Kristo naone usongamba wari udhotsa aya budzula vafu ndi uri uyouyisa Kristo vafuni. Uruga ubva otenda ni uri mini uri fungo heli litsini hao muromoni wao na mbiruni yao ndilone fungo liamba otenda linera kuhuwelela lone ngauri ala ruchitanzierera murena Yesu nga muromo wao watenda mbiruni yao zvauri murena omuvusa vafuni udochidza ngauri mutu utenda nga mbiru akonodoita orugaho mutu atanziera nga muromo akonodochidza ngauri mamwaro amba ari ane amutenda hangashoni ngauri azvongopambana kamuyudha na mugerika upa veva mune ono yomutii ane api opfuma zvava zvavote vamuvidzereraho ngauri onoyo ane avidzera dzina la murena udochidzwa. Zvanzi ani nani anodana kuzita raShe uchaponeswa. Hakutsvaki mufundisi pakati pako naMwari. Kunongotsvakika iwe nokutenda kwako. Hautsvaki mumwe munhu anokubatsira. Iwe ndiwe unozvibatsira panyaya yokuponeswa. Hakutsvaki kimwe chechi nezita rakati mukuti. Iwe ndiwe unozvibatsira neshoko riri mumoyo mako. Wopupura nomuromo mako zvochivasa kwauri sokutenda kwako. Zvino nhasi ndianiko wakatenda zvatakaparidzirwa? Ndianiko watenda shoko iri? Ngauri dane karene shangoni laudhiya hayani uneva ketwava chidzavo oketwa vochidzvawo ngauri votenda hava mapungo. Ndini namusi angatenda hava mapungo okuhangora zvivi. Hey, vasokotemba kamutu mari hauna dziprista hapa hauna dzibhishopu hapa unavone na mdzimu pedzi hauna chechi hapa unavone na mdzimu pedzi. Ndini namusi ndini namusi ukotoda hava mashudu au hangora zvivi uchimbireka hori shango usokofara zvivi vari hazvikonadzei hei hazvikonadzei kavati bati kamudzimu chakonadzei ngautenda. Unotitarisa ndakapiwa simba rose rokudenga napanyika arari vachitenda kahoyu vadochidzwa. Ndini namusi ndini namusi rivanika hechi chikati hechi chipinga uri varugise vachizvirugise ravone ngauda vari vachisvika hangei mavidhani hauna chingaitiwa pana mavidhani vantu vazvipa ngamanda uri hoyu ova orugavo hoyu ova onaka ene ova epombwe vachimudziva mavida arugisi chitu ati Jesu Kristu arugisa ende harugisi nahecho chipinga Jesu Kristu urugisa zvino arari vachitenda kahoyu mushumo auarekatipambara
venda achitwe ndinyi namsi kukotoda uri achitwe ngahe chichiridzi varuchakaranga riyafana mani riyafana mani ariko wefidani makuwa rovana echichividzi rizvisiwana rikure risingavariwi vati namusi ngamaropa Jesu Kristu ngamaropa ngwana roitiwa vapristi autoduitwa mupristi namusi ngauri chikouda chipinga ridovusa apana ndidova ndimusanda ndibhivi maybe ndidova ndimusanda hene pano ndichivusa ngauri ndova ndohangwera zvinhu ndova ndorugisa arari vasingatodzi namusi nakarodhova vazofuna ndinyi namusi ndinyi namusi angatoda yesu harina chimwe harina mati apa harishumisi mishonga yezvinazo expire harishumisi vaprofita ngauri navone vo expire vakozvipera vatu vahashu vachivajiyela cheredhi yamudende zvino rina riko vajiyela chitu rita najesu Kristu ndinyi watendayo namusi cheredhi yavo izodzura bhangani vone zvivi zvavo zibve zvitanziwe ngahawa maropa vachire uchirero vavudhi mani uchirero votakadzawo mani arari vachiya dhorobhoni nafumakadzi vavati hangari hevana munhu nauya dhorobhoni namusi vasadzi vavatunge haridhivi uri risizohapisa hani hani udzovawo vafree mani ungasisedze uri hei vati vambonana ngauri udzoba uchiziva ngachipinga chose uri uone mumwe angeita dhuru uone maitele anga ote uone nazvone zingangomu hambiruni yanga arari uri mukristu haushavi vatu uopa mudzimu bedzi inyi namusi ari mbelele namba 8 Dani kariye osha goni nabode ayani oleva baketwa batitwa na indwina bachini nirani Yeah.
Amen.